girl. Kisashangu. Ndizo zangu. Fuma. Ndizo chaizvo hangu. Ndizo chaizvo masango matema kuya kuno kuda kutsvaga kubatsirwa. Kutsvaga kubatsirwa. Moyo munhu. Moyo wamai. Amai vako. Ambe mune musina kundomesera here andikwanise kuuya kana nehuku kana wemombe zvavo kana wembudzi. Mozi unoona ambuya ndikazobata futi amai wacho mari yake inozonakidza kudya here. Zvino mazuva mairi. Uya kumusika. Esaniani waizondiona. Hapana waizondiona. Asi Jesu yo. Ani kone sandiani waizondiona. Hapana waizondiona. Hapana waizondiona. Yani waizondiona. Hapana waizondiona. Yani waizondiona. Hapana waizondiona. Yani waizondiona. Mbuya ndauya zvamba izvi topedzisa izvo zvacho. Mwanangu, mina ndikutsanangurire zvakaitika. Zuro ndine munhu wandanga ndakabatire zviro. Ndikarohwa nemabag to send ndakaposa ndafa mushiraino. Ndikaonzwa kuno kuchechi ndikatendeuka zuro ndakatendeuka mwanangu. Dai wakati kaskire kuma 4 zuwa munenge. Mbuya ini zvokuda kutambiswa nhovaka. Zvekuda kundononga ndakapusa stereki ka. Mbuya musada kutamba neni muri kuzwa? Muri kuzwa? Iwe mune mwoyo mumanu. Mwoyo mbuya wait pese zvatakatanga. Chimaka change bisi. Pese zvatakatanga pa makuda tanga kuda kuputa ndakapusa izvi. Jeswaya. Atendeukaya. Saka ndini mwoyo wacho ndochidini manje. Unotengesera mwe anoda zvemukati zvemwe. Mwadini kutotengeza Zvemukati kupe anhu atori kumariro kutaura kunobva. Mune mwoyo mumu. Mune mwoyo. Tendeuka baba. Mbuya hamba itopedzisa. Tendeuka. Ndati mbuya hamba itopedzisa. Tendeuka zuro. Ndati Gashirai Jesu.